Maswera sei maZimbabwe. Hope twese kwamuri maswera zvakanaka. Tine dzimwe nhau dziri kunakidza ende dziri kunakidza for sure. Inhau dzava president wedu president Mnangagwa avo vari kunzi nhasi vakwanisa kunge vachiverera vachibva vasvika Victoria Falls again mushure mokunge svondo rapera muchiziva kuti aiwa vakanzi chidzokerai imimi otherwise uku kune ngozi kuri kutyisa kune bhombu ndobva vazodzokera vari panzira saka kuchinziko airports ese achinzi haana kumira zvakanaka saka ndavatombodzokera vanotombogara komba kuti situation yava right. Zvitonzi aiwa maborders ese nemaairports anga security yanga yatoitwa kuti ive yakawanda kuitira kuti pambasati panyazozivikanwa kuti zvinhu zvakamira sei. Asi tazoona nhasi munews dzanhasi mutauri mukuru weZANU-PF oro webato reZANU-PF wenyika anonzi iye George Charamba ari kunzi iye vari kuti ivo vazoongorora kuti email yakabva kupi. Vari kuziva kuti ndiani ainge akasenda email iyi ende ivo matauriro avo zviri kunzi ivo vari kutoziva nezita chairo asi zita ndero vasiri kuda kuti vataure panguva inei. Vari kuti vachazoritaurawo zita singazivi kuti manje investigation yacho yakapera here kana kuti vari kumbozviitira for the purpose of maybe security or purpose of my investigation kuitira kuti vasakanganise kureleasa zita iri kutaura kuti zita munhu akaita izvi ndiani kasi vari kuti iye munhu akaita izvi vatonaye vakutonyatsoziva zita rake kuti ndinhingi akaita izvi. So pari zvino vari kuti ivo kuVictoria Falls aiwa kwasuper kwato right anyone anoda kutongoenda ikoko anotongoenda asingatye kana hakuna kana bhombu kana pfuti chaanokwanisa kumbotya izvo zvinezvi. Unokwanisa kuenda unoita mutambarakede kuVictoria Falls uko kune musangano unonzi COM24 vanhu vakasiyana siyana vezvefinance. Taona muzuva ranhasi vabva vatumira futi vaMnangagwa kuti mimi chidzokerai futi because aiwa zvokuti kwangu nebhombu zvezvi aiwa I think vakatanga vatombonyatsovashingisa vasati vadzokera saka izvezvi vakanyatsovashingisa kuti aiwa dzokerai president aiwa izvezvi kune nguva safe. So I think zvakatoitwa ndezvokutoti vakatounganidza kana iri army or whatever maarea ese momo kuitira kuti vaMnangagwa muzuva ranhasi vakwanise kuenda ikoko. Tazoona muzuva ranhasi vaMnangagwa vazokwanisa kuenda ikoko vasvika. Obvious munhu kwaunenge wakambochichidzirwa zvakadaro undosvika uchidedera ende uchivhura ziso uchida kunyatsotarisisa nyange security yako iripo uchida kunyatsotarisa kuti zvinhu zvese zviri nyatso in order here because hakuna munhu anoda kufa. Obvious vatosvika ikoko vachitodedera and then vawazongoona kuti aiwa no timu rangu rinenge raida ringe ranyatsoongorora kuti aiwa zvinhu zvinenge zviri safe ndokuzoenderera mberi vachiita basa ranga vaendera ikoko. Asi aiwa zvanga zvichitotyisa. Handifungi kuti kana ivo nhasi vanorara ikoko because munhu unongosaziva kuti chii chakanyatsomboitika kuti paitike zvakadai even nyange security yako iripo but unenge uchingotya kuti inogona kungobypasswa futi security again. So handifungi kuti varare ikoko it will be a good thing and handifungi kuti vanenge vari safe and I'm sure vachatobva ikoko muzuva ranhasi because havazivi kuti over the night oro kana urongwa hwanga huripo chaivo chii chakambonyatsochitika chaivo kuti paitike kuti ivo vaMnangagwa vanzi aiwa pavanga vada kumara ivo zvotonzi vada kutoputitswa. So which means zvakutozikanwa nesecurity yavo or nevanhu vao ndezvokuti vaMnangagwa pane vanhu varikuda kutovauraya, pane vanhu varikutovatsvaga varikutongomirira maybe for nguva yekutoti vakawana mukana and then voita zvavanenge vachifunga kuita. So it's a sad story for mukuru vaMnangagwa. So vanotofamba vakatovhura ziso or security yavo yakatovhura ziso zvakanyanya because hakuzikanwa chii chichaitika. Although pamaybe vanogona kuti vabatane ngerikenzi iye anonzi akasenda emails pamaybe vanhu vacho vakawanda hapana anoziva pamaybe it's within
maprotection avo vesecurity yavo inovaprotecta bcause hatingarambiri kuti vesecurity yavo vakaprotecta bcause zvakaitika before. Maybe munhu atori very very close kuvari ndiari kutonyaziziva zviri kuitika kauti ndianogona kupedzisira achizoita something. So hapana munhu ari kuziva kuti the concern manje yezvinezvi inenge yakanyanya kune vanhu vanowirirana nomukuru very very close nomukuru bcause hapazozivikanwa kunzi situation ichamira sei. It's a tense situation. For now is protected but kutoratidza because pane imwe video futi yakambocirculate futi hapana even 2 weeks ago, it's about 2 weeks ago, video ichithreatena futi vaMnangagwa. So hapazikana kunzi zvinhu zvilinked here nethreat rakaitika last time, because munhu akataura last time akati no matter security yavo kuti yakaita sei, akati security iwo tikutozopinda nemairi, hapana zvavanoona or hapana zvavanotiita kind of a thing. Matauriro aitwa muvidhio iyoyo, munhu aitobuda ari pavidhio achitaura shona akabata pfuti mbiri. Ndisingaziva kuti akazobatwa here kauti ndiwo munhu mumwe chete akasenda maemails akazoita kuti vaMnangagwa vanzi imimi aiwa kuti muende uko aiwa kutopisa dzokerai kumba. So hatizive, tichangoramba tichingotera nhau tichinzwa zvakamira sei, tizenge tichingoupdatei kuti zvinhu zvakamira so. Asi ndio pane nyaya muzvaranhasi nhau yavaMnangagwa vazobudirira kuti vaende kuVictoria Falls uko kwavakanenge vakamhanyiswa nemabhombu nepfuti musvondo rinovapfuura zvinzi pane vakomana vada kuvapedzesa, pane vakomana vada kuvauraya. So aiwa muzuva ranhasi vazokwanisa kusvikawo zvakanaka. So tingati aiwa zvinhu zvese back to normal. Vanoda kuenda kunaVic Falls munokwanisa kunge muchienda zvakasununguka. Ndotenda Zimbabwe nekutipa mukana wakadai hunge muchifarirawo channel yedu, muchisubscribe also kuchannel yedu. Ndokumbira kuti vanenge vasita subscribe vange vachisubscribe channel iyi, nechannel yakanakisisa, channel inopa news dzinenge dzichiitika kuZimbabwe dzakasiyana siyana macorners ese enyika. So tinokutendai nekusubscribe kwamakaita nekusubscribe kwamuchaita muzuva ranhasi. Tinokutendai. Thank you so much.